zuva rezvechipiri ndinogowera west ndiri mudisabled. Zvinhu zvandabika zvandaona zvanyatsoafekta vanhu, ndabika madhumbe nembambaira nenhanga nemazai, kwakuzobika mauyu ane mukaka. Zvimwe ndakubika futi, ndabika stew yangu ine mavheji iri yemabhonzi nestew yesteak chete nemaguru angu. Ndozvinhu zvanyanyondiwisa. Mai vandidhonera ndinanhambosvika ende ndakauya ndisingambozvifungiri kuti ndosvika pakutogashirawo zvipo kuna mai ndoke kutotanga. Saka ndiri kufara, ndiri kuzwa kufara zvokuti shuwa haizvozvo tovatenda ndonga hatitokwanisi kutovatenda isi, asi kuti mumwoyo medu ndo mungofara kuti aiwa mai vari